At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kukuchingamidzai zvakare muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagie wekwamupurwa kana kuti Sokostina, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu A Home Away from Home, chirongwa chatinouya nacho mushure mekunge tashanya majeri akasiyana siyana muno muZimbabwe, tichitaura nevasungwa, vangava varume vangava vakadzi, kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti nhasi vazenge vachirarama vari musungwa. Saka muri Zimbabwe nhasi ndasvika munzvimbo yeGweru. Pari zvino ndichitaura nemi kudai ndiri paHwaHwa Young Offenders Prison, pandawana mukana wekutaurawo naRonald Zireva, mukomana ane 24 years. Sekutaura kwandaita ndati pano pajeri ndepevana vadiki, asi vamwewo vanenge varimo nokuda kwekuti vanenge vanewo maprograms vanenge vachiita, asi zvizere muchazenge muchizonzwa tava mukati. Saka tida kutaurawo naRonald Zireva muri Zimbabwe, tinzwe kuti imhosva yipi yakaitika kuti ange ari muusungwa panguva ino. Ndinokuchingamidza Ronald Zireva. Inini mhosva yandakapara nderepi. Zvakaitika pandakapara mhosva iyi, paiva nemuzukuru musikana uyo ndaidanana naye. Zvakaitika ndezvekuti iyewo aingonditumirawo mameseji semunhu anga angori nenhamba dzangu kudhara, achingotaura taura neni, but iye akasvikawo pakunotumirawo mameseji. Ndaiona kuti mameseji awa anenge munhu ari kutondidawo. Indobva ndatoona kuti ndikati alright, kana iye achindida zveshuwa ndichaita se mira ndomutumirawo mamesejiwo akuratidza kuti ndomufarirawo. Saka manje iye paakanitumira akatanga kunitumira akati sasekuru vake akanditi kwanzi ko murume wangu uri sei? Ndikati handiri right. Zvikanzi ko hauchadzokeri kune ndaenda kwana bamukuru. Zvikanzi hauchadi kudzokera? Ndikati ndodzoka manje. Zvikanzi manje ndakutobika tii manje, uri kuuya here? Ndikati ndiri kutouya. Saka manje akazosvika pakunondiudza kuti ko haumbondipewo kisi pafoni ipapo, muri kuona? Ndikati yotanga, muri kuona, because ndatofungira kuti pamwe anogona kunge ari mumwe munhu ari kushandisa foni achitaura zvinhu zvakaita saizvozvo.
ndobva ndatanga iwo obva anotumira paya mameseji akati unoona. Ndobva ndatoona kuti munhu zvechiwa anondifarira, ndikati inini handichamunyengi pafoni ipapo direct, ndichazoti ndaenda ikoko ndozotaura naye. Saka ndakabva ndanotumirawo meseji ndikati ndakutosvika ipapo, tii yacho yatoita here, zvikanzi yatoita. Apa ini ndiri kutumira meseji handisi kuenda, ndiri kuda kungoona. Kobva ati ndatopedza kubika tii, uri kupi, wapupi? Ndikati ndapagedhi, muri kuona. Zvikanzi pagedhi usingasviki wakaita sei? Ndikati uya kuno kurodhi, muri kuona. Handipo kapa, ndiri kungotaura, ndiri kuda kungonzwa munhu. Ndobva ati ndauya. Ndikati tikafamba uchienda kusango, muri kuona. Obva aiti ndafamba ndaenda kusango kwacho. Ndikati chirara ipapo, muri kuona. Obva ati ndarara. Saka ndobva ndakabva ndati ndobva ndamuti chiita sei, chimuka. Ndikati ko wanzwa sei, uri kuona, pafoni. Zvikanzi bho zvazviri bho chichi, muri kuona. Ndobva ndati alright. Saka hazvinetsi, iye anenge ari kutondida because muitiro wacho ndokungondida ndatoona. Ndobva ndazoti ndaendako manje. Ndobva ndanosvika ndikamunyenga paya. Akamboda kungoramba-rambawo zvebhayizi. Ndikati iwe wanditumira mameseji ekuita sei iwewe nemuitiro waita. Obva abvuma paya. Ndobva ndakatanga kudanana naye. Yanga iri 2021. Ndofunga muna June kana ndisingakanganisi. Takatanga kudanana. Todanana kusvika takatorara tese muna September. Takadanana muna June, takarara tese muna September, muri kuona. 21 kubva muna September imomo kunonosvika kuna January taingorara tese, muri kuona. Saka semunhuwo iye aitogara kwaGogasi vangu ikoko. Atori mwana watete vangu, sekuru vangu inini vakaroora vakadzi 2, muri kuona. Saka mukadzi mudiki ndiye ane mwana anozvara musikana yeye, muri kuona. Vangori tete futi still, muri kuona. Saka manje paya tichitorora tese, achiuya kumba kwangu achiita sei. Saka Gogasi vakazoti ngatibatsira nekuita sei kurima, because ndaenda kumusha, kana ndanda kutogara kumusha. Ndikaenda kumusha 2020, ndaigara kuHarare. Ndaenda kumusha 2020. Saka paiva natete pamba, tikazotadza kuurirana nawo natete vakabvawo pamba, because ndandauya nemukadzi kubva ikoko. Ndobva ndasara ndichigara ndega. Mukadzi abva ati ndimbonoona vamwe kuHarare, ndobva akangoenda kuHarare. Ndopendakazosara zvikaitika saizvizvi, muri kuona. Achingouyawo kumba nemuzukuru uya achitora muriwo. Pamwe pacho aitotumwa nemari. Ndototi haiwa ndingakubhadharisai mari, idzokera nayo mari. Ototi ndakutoita yangu mari yacho, alright. Ndoti alright, ita zvaunoda. Saka gogo vakazoti yatibatsira nekurima, muri kuona, kuti tikarima kwangu torima kwako. Saka toita mazuva mangani. Ndikati tikaita 3 days ari right, muri kuona. Zvikanzi alright. Saka ndati ndikanorima kwagogo, tomborima kwangu, tonorima kwagogo. Gogo vakazombosvika pakuenda kuHarare, maziso avo airwadza chichi. Vakasiya iye musikana nezvihanzvadzi zvake 2, kamukana 8 years ne5 years. Vobva vasiyiwa vachigara ivopo pamba paya. Gogo vaenda kunopariswa maziso kuHarare. Ipapo paivese ndaingosaranjirana naye, ndichigara naye chichi. Saka pakazoti gogo vanga vatozodzoka muna January 22 muna January musi wa24. Gogo vakabva vamutuma. Ndani dzimwe mombe dzandakaenda nadzo kumba. Saka pane dzimwe dzatakasiya futi kwagogo. Saka pane 1 yakanzvenga pane dziya dzadziri uko. Iye obva anzi mangwana makuseni, kureva uye wanga musi wa24, musi wa23 vachifana kuti musi wa24 mangwana acho. Zvikanzi unofana kumukira mangwana makuseni. Oita sei? Unotarisa mombe kwaRoho, vanoita shortcut Ronald kwedu. Ndobva zvanzi alright, ukanotsvaga mombe ikoko mari iyi ndichakumutsa makuseni kuma5.
ubva waenda unotarisa mombe. Saka apa oi 10 rand unozonotenga muriwo kumba kwake. Zvikanzi alright. Saka vakangoita saizvozvo makuseni vachinosvika vachinoita se vachibva vamutsa achiuya akatosvika inini ndatori nekanganzvadzi kake kana 8 years mukomana. Kobva takatogara ndatoisa mvura pamoto tichida kutobika tii papa. Kobva ati sisa muri kuona. Ndobva ndati vapi zvikanzi vadongorera vadzokera kumasheni. Ndikati kana aripo achapinda zvake. Kobva ndazoona apinda manje ndikati ko uri kuendepi makusenana. Zvikanzi ndiri kuenda kurutenga mugrowth point. Rutenga igrowth point yedu. And ipa aitonyepera zvake. Obva azoditi kutamba zvangu handisi kuenda kurutenga ndiri ndafambira mombe kunambouya mombe yedu iri chichi. Ndikati mombe haina mbouya kuna ndamboiona nini. Zvikanzi mira ndotarisa kudanga kwenyu mogona muchinyepera iriko. Ndikati endai. Obva aenda kudanga kuuya muri kuona. Aenda kudanga kuya obva anoona kusina zvikanzi hazvishuwa hakuna but ndatumwa futi nemuriwo nagogo. Kwanzi ndikati muriwo unongonotemha kugadheni ikoko. Zvikanzi moenda monotemhera. Ndikati iyo gadheni ringori rako unongonotemha kugadheni hazvina basa. Zvikanzi alright ndichaenda hangu kutemha time. Ndikabva ndatoti apa ndakutofunga kubika sadza ndaida kubika tii ndakutofunga kubika sadza. Saka iwe chimbondibikira sadza. Zvikanzi ko ndaenda ndisina kuuya waibikirwa nani sadza racho. Ndikati alright kana iwe usingadi haisi pressure regai ndizvibikire. Ndobva ndatotora mugote wangu nemusika ndobva ndatotanga kusika sadza rangu. Ndobva ndobva ndabika ndobva ndapedza. Saka pandakandoti ndida kunotora muriwo manje kuti ndichekerera muriwo kuti ndibike muriwo. Ndopandakatoona iye atotora muriwo atochekerera muriwo. Ndikati iwe usabata muriwo wangu nekuti iwe waramba kubika sadza handiti hausi kuda. Zvikanzi mira ndibike ndachitotamba zvangu. Obva achekerera nemadomasi obva abika obva apedza obva atipakurira tobva tadya. Iye akati handisi kudya ndozodya time. Ndikati time yenguva iyo uchifanira kudzokera hausi kuda kudzokera. Zvikanzi asi munoda kutondidzinga kai handipamba pangu here panapa. Munoda kutondidzinga ndoenda nguva yendoda. Ndikati alright. Saka pamba pangu pane michero yakawanda. Paiva pamudhara wangu pamba apa pandaigara apa. Because pandakazosvika uko takakonana kana tete vakaenda vakandisiyira pamba ndikasara ndiripo pamba. Ndikambozama kufonera momzi wangu kuti momzi uyai tigare. Momzi vakati aiwa gara mwana wangu because ivo mudhara wangu kazoshayika vagara vatorambana muri kuona. Saka vakaramba kuuya vakati gara nemukadzi wako ikoko muri kuona. Saka manje pane michero yakawanda iripo. Kobva aenda pamengo obva atonotanga kutemha mengo toita yaari kuita ininiwo ndatogarawo tiritomumba muya kwatoita kakutonhorawo. Ndobva ndatozoti regai ndinovhurira mombe. Ndikati aiwa musikuru mhanya unovhurira mombe kureva mukomana. Obva anovhurira mombe. Zvikanzi ko nhasi hatidzifudzi here ndodzisiya. Ndikati hadzisiye zvatakambodziita nezuro zviya dziende uko dzakanomwa mvura dzichafura dzichidzoka tozodziona. Zvikanzi alright. Obva anodzifurira dzobva dzaenda mombe. Isu paipa hatotofara paipa. Iye obva atodedza aitori mumuti memengo pane mumwe muti mengo uripo. Kobva ati uya mundigamire mengo dzangu dzandiri kukanda. Ndobva ndatonomugamira mengo dziya. Atopedza paipa obva atogara pachivanze paipa akatogara pacheya. But manje ndoti iwe unoda kuenda nguva. Zvikanzi ndoda kutaurira kuti ndoenda nguva yendoda. Iwe unoda kundidzinga panapa unodzingirei? Unodzingirei? Ndobva ndati alright haisi pressure. Takazogara zvekutogarisisa zviya zvekutoti kwakazotoita kumaraundi 4 aripo. Ndobva ndati ndoda kutevera mombe dzangu asi ndoda kuenda nekwagogasi vangu railways. Kune mengo dzemaparafini pamba pangu manje haupo manje muparafini uya. Ndikati ndoda kunopiwa mengo ikoko kwagogo vangu. Ndobva ndaenda nekumombe. Iye musikana obva ati neniwo ndoda kutoendawo kumengo ikoko. Ndikati unoenda kumengo kuita seiko utadza kuenda kumba izvi ndoda kudarika nekumombe unozoenda kumba nguva. Zvikanzi zvemombe izvo
motozozvita mangwana. Nhasi totoenda kumengo ikoko modzoka mondiperekedza kumba. Ndikati haini semunhu aitongomudawo munhu ka. Ndikatoona kuti ndirambe hazviiti. Ndikati alright bo, kana uchiti mombe ndozotsvaga mangwana haisi pressure. Kobva ndatoita sei, kobva ndatoti kune muzukuru wangu ndikati ndoda kuenda kupi, ndokuenda kumombe, iwe chisara panapa pamba. Ndoda kuenda kumombe, ndodarika nekumengo 1 kwagogo. Zvikanzi saka ko sisi vari kuendepi, unoona, but sisi unoendepi iwe chichi. Zvikanzi ndinodzoka mani, ndoda kuti unoendawo kumengo ndotodzoka. Ndobva ndaenda kumba. Zvikanzi asi wauya makuseni, gogo wasaka vachiti uripi. Zvikanzi iwe siyana neni, uri kuona. Kubva tatoenda tese kumengo kuya. Ndikatosvika pagogo vangu ka paya. Iye akaramba kusvika pagogo direct, akasara panjanji. Ndobva ndasvika pagogo vangu. Saka kwagogo vangu manje dzimba dzavo ka zvezvichitika kunjanji vanenge vachizviona. Vakatoona kuti ndasiya munhu panjanji paya. Vakabva vati ko uyo ndiani, muzukuru here wawasiya apo, muzukuru wangu here. Ndikati kana atongoriwo muzukuru wangu uyu. Zvikanzi alright. Vobva vati mengo dzakatopera asi ndakakusiyira dzako dzirimo mufiriji. Urikuona. Vobva vatondipa mengo 4. Ndobva ndatotanga kutodya 1 ndichitoenda kwaanga ari. Paya ndichitongosvika ipapo akabva atotorera enda ndichitodya. Obva atotanga kutodya iye. Tobva tatanga kufamba tichidzokera manje. Pane pendaitanga kusiyirira mbichana. Ndichiuya tichienda ikoko kwagogo ka takatorara tese murodhi. Murikuona. Sango. Takatorara tese futi murodhi sango. Kobva tadzokera. Tichinodzokera manje tikanoti kwakwa kuti totanga zuva ranga rati nyure manje. Murikuona. Saka kuchakachenerera. Ndobva ndamusiya kudanga redu kunze kwerodhi inopfuura nepagedhi kudai. Ndobva ndamusiya ari koko ndikati ndikasvika pamba ndikawana pasina vanhu vekudheni kana kwenyu. Ndobva ndakudedza nesaini. Iwe unobudike unenge wakatodongorera ndokudedza nesaini wobva wauya. Ndoda kuona kuti pakamira sei. Urikuona. Ndobva ndasvika padheni. Ndobva ndaona kuti paribo pangori nemuzaya. Ndobva ndamudedza kudai so nesaini. Ndobva ndatopinda mudheni. Ndobva ndandogadza chitini pamoto chevhati chekuti zizobika time. Achinosvika paya. Saka manje uyu akabva avhunza manje mudiki wacho. Akanzi ko sisi ko uchiri pano hausati waenda nhasi, nemhaka usati waenda. Zvikanzi ndakutoenda. Zvikanzi indai toti watoenda kumba zveni, saka uchaperekedzwa nani. Zvikanzi ndoperekedzwa zveni nani nasekuru ro. Urikuona. Ndikati zveshuwa ndomuperekedza. Zvikanzi ko ndosara nani. Ndikati iwewe ka unosara wega, ndokasika kudzoka. Zvikanzi alright iripo. Kobva ndamuperekedza. Tobva taenda kugadheni kuya kwanga muriwo wake anga atotema kugadheni, atoisa muchipepa. Atotema nemamwe manhanga 2. Ini ndasati atomatema zvangu, but iye ndiye akatoona kuti manhanga atokura akamatema mugadheni. Akati ndatema nemanhanga ndati hazvina basa. Tobva tasvika mugadheni muya. Saka patori nedhiramu hombe ririmo mugadheni nezvimwe zvimagubhu zvidiki. Kobva asvika mugadheni muya obva agara pamusoro pechigubhu. Ndikati iwe shamwari uri kuita zvinhu zvekugara tichifanira kuenda, tora pepa bhegi rako tiende. Zvikanzi ndichienda kupi kwendoenda. Handi makatotaura kuti moda kundiroora here. Saka ndatouya so. Ndikati iwe ungauya izvozvi, handi wakaramba ukati ndoda kutanga ndapedza form 4 ndozouya. Ndikati saka izvezvi wapedza form 4 here. Zvikanzi saka kasi imi hamutodi ka. Ini ndatouya nditotaura ndauya. Ndikati ini haisi nyaya yekuti handisi kuda, but ndakakutaurira futi kuti kana iwewe kana ndakutora ndichazoenda newe kuHarare. Manje izvozvi handina mari. Kuswera nezuro ndakatotenga zvinhu zvemumba zvandakatenga nemari yandatori nayo. Wakazoona kuti handine mari. Zvikanzi ndatouya motoona plan. Ndikati iwe hazviiti izvozvo. Zvikanzi kutamba hangu. Obva asimuka. Obva atotora pepa bhegi riya obva abuda. Ndobva ndatovhara chigadheni. Tobva tatofamba. Munda wangu iyoyo wakakura 8 hectares. Tikatoti inosvika kupedzisira kwemunda anga nerimwe zambia ranga tonaro. Obva aruwaridza pasi obva agara.
ndobva ndati ko iwe kugara futi wandifana kuenda andikuona kuti kuri kutosviba zvikanzi haina kusina kwanichatoenda zvanhasi ndikati nemhaka yeye zvikanzi nditotaura chokwadi so ndatouya so ndakutowanikwa ndichitoita plan yekuti nditoenda kuHarare kwacho ikoko kwemakatotaura ndikati asaka inofunga kuti inini kuHarare ndoenda neyo pasina mari zvikanzi toona plan semunhurume ndikati iwewe kana wefunga kuti kana ndida kuona kuti uri serious kuti uchadi kuenda tora paper bag rako iri ukande muchimunzwa chirapo obva atotora zveshuwa obva akanda muchimunzwa chaija muri kuona ndobva ndati munhu atori serious abva abatira kumahuswa akagara paya obva abayiwa ruoko apo muri abaya ruoko ndobva ndatanga kutomutumbura paya pobva tobva imwe ngoro yanga ichifamba nepa 10 meters papo tobva tatobva murodhi tichitumburana zvikanzi muri kuiteiko ndikati tikubvisa minzwa chichi zvikanzi obva vatopfuura vachitoseka vanhu vaya vachitoenda zvavo saka ndakazofamba nepa 10 meters paya ndobva ndati panext door pangu ndobva ndanofamba ne6 meters yekwavo kuseri ndobva ndatofamba tobva tasvika parodhi inokrosa inotevedza misha iya kobva ndatoipfuurira tobva tatoti nemusango takanonanga futi padanga pangu tinosvika padanga pangu paya ndakabva ndamusiya futi sepaya padanga ndobva ndadzokera padheni futi ndobva ndanotanga kuona futi pakamira sei ndobva ndanoona kuti apo ndobva ndadzokera kuya ndobva ndamudedza obva auya saka iye ndakamudedza ndikabva ndati iwe unozotevera kumashure kwangu zvikanzi iye obva anditi ko manje ko Puro paanosvika achindibvunza bcause anonzi Puro hanzvadzi yacho zvikanzi Puro anosvika achindibvunza kuti hamuna kuenda sei ndikati iwe unongotaura kuti ndatodzoka gogo vatonditi endai munotora mombe dziuye kuzorima kwangu mangwana zvikanzi alright iripo takangoita saizvozvo inini ndangoti ndisvika padheni ndobva ndatotora 2 mabhegi angu ndobva ndamabudisa panze ndobva ndatora rimwe racho rari hafu ndobva ndaribudisa panze rehembe ndobva ndatotora rupasa ruya ndobva ndariwaridza panze paya ndobva ndakutura hembe parupasa ruya zvikanzi kosekuru romuda kudii naPuro uya ndikati ndoda kutomborongedza hembe dzangu zvangu zvikanzi alright uko ndobva ndatodii ndopakabva ndosvika paya ndobva ndatanga kutosarudza hembe dzangu dzendaida kuenda nadzo kuHarare ndichitoisa pasaidi musikana achinosvika achinovhunzwa nehanzvadzi yake zvikanzi ko sisi ko madzokerei amasvika kumba here ndikanzi ndasvika zvikanzi nemhaka yemadzoka zvikanzi kwanzi sekuru mugouya nemombe nhasi manheru kana mangwana then mozoita se morima kwangu zvikanzi saka modzokera nani zvikanzi sekuru vanondiperekedza zvikanzi imoti ndosaira nani ko usiku huno ndo inini pendakabva ndati tokusiya warara muri kuona zvikanzi alright paya ndobva ndati iwe chiita zvekubika ndisarudza hembe pano iyo bva totanga kuita zvekubika ndisarudza hembe dziya akatonopedza kubika ndisati ndapedza kusarudza hembe yobva atotanga kundibatsira zvikanzi ko hembe dzacho dzemuri kurongedza idzodzo muda kudziita sei kunai sekuru naPuro manje ndikati hembe idzi ndoda kumboenda kuVelcom kwana bamunini mangwana zvikanzi asi hatichatoendi nemombe here kwagogo ndikati totoenda nadzo but mangwana ndio pendoda kuzoenda nadzo kwana bamunini kuVelcom zvikanzi hembe dzose ndimwandiro dzakaita idzi mungaenda nehembe dzose dzikazi muda kuti unogarako ndikati kana handimbonogariko but ndoda kudi dzichasara apa ndo dzendichaenda nadzo zvikanzi alright tobva tapedza kurongedza tobva tatoisa mabhegi mudheni paya manje kobva tatoti takudya manje tingopedza kudya uye anambomira kurara Puro ndobva ndatomutsa ndobva ndati hande unorara mumba bedroom ndobva ndatoenda naye mubedroom muya obva anosvika akarara isusu hopfuti tobva tatorara imomo mujira 133 takadaro iye handi anga akarara kobva tatorara tikatorara tese imomo uri kuona mujira rimwe chete iroro tarara manje saka uyu musikana manje akabva riwanzi inini but ndoda unotora hembe dzangu muri kuona ndikati unotora hembe ndonotengera dzimwe mani
kuHarare haisi problem yembe. Saka inini manje plan yenda ndakutoronga manje ndeyekuti ndakutotengesa foni yangu because ndasina mari yekuti tiende nayo ndane foni yangu imwe Sony Xperia 2. Saka ndikati ndichanongotengesa foni haisi nyaya. Musi wa 24 kamusadipa 22 paipa kobva ndatodi ndobva ndarara naye paipa yobva atanga kutaura zvehembe kati ndoda hembe dzangu pane hembe dzangu dzendotofarira izvozvo ichi ndikati ndokutengera dzimwe hembe man. Saka akaramba achingotaura zvehembe ndikati alright bo toenda kunotora hembe dzacho kwai ndoenda Manheru kwai dzimwe ndakasiya ndadzinanika pagarden urikuona. Saka dzimwe plus futi anga achitotaura nyaya dzekuti tikasvika vanagogo vasati varara bedroom racho harikiwe vari kitchen topinda mubedroom totora hembe. Ndikati alright tichaenda. Saka takazorara manje zvekuti kwazoita ndofunga kuma 12 ndope ndakazomudza inini ndikati handika kuhembe dzacho zvikanzi usiku huno hazvichatoiti. Ndikati alright kana zvingatoiti ngatirisaneni nazvo. Kobva tatoti makusenseni obva abuda iye tatagadza mvura pamoto. Obva abuda obva atora mvura yanga iri pamoto iya mukitchen obva atanga kutogeza ari kuseri kwemba ageza kuseri kwemba aitotaura neni ndiri mukati. Saka manje uyu hanzvadzi yake yakabva yanopepuka yobva ati sekuru ro mutaura nani urikuona. Ndikati ndikutaura nemumwe mukomana hamene rimwe zita randakangototaura handichatorizivi. Ndikati nditaura nemumwe mukomana wekwanhingi so zvikanzi aripi. Ndikati ari panze. Zvikanzi haana mbomuka zveiya zvekutobuda mugumbeze angotaura ari mugumbeze. Uya obva atonyarara musikana akatonzwa kuti amuka akatonyararawo. Paipa ndobva ndati indoda kutomukira ndoda kutonotsvaga mombe then ndichasiya ndaisa nyemba pamoto nyimo dziya unokunidzira kana ukamuka wokudzidzira woisa mvura imwe. Asi kana wamuka ipapo usamira wobva waenda kwagogo wonotaura kuti sekuru ro vaenda kutsvaga mombe nezuro vakadzishaya because paya ndakamunyepera kauti ndadzishaya handina kumboti mombe ndarega kuenda kumwe. Zvikanzi alright ndoenda. Kubva angoita saizvozvo ini ndobva ndabuda makuseni iwawo ndakabuda nemusikana takananga Growth Point muRutenga. Hakusi kure kubva pamba pangu ndofunga kana 8 or 900 meters kubva muGrowth Point kusvika pamba pedu. Kubva ndaitese ndobva ndatosvika kumwe kumurungu wangu ini ndaita zvewelding ndiri panze. Ndozvandakaguma ndichiita. Ndobva ndatosvika pamurungu wangu mukadzi wacho aitomboda mafoni. Ini ndaimboita zvekutenga mafoni ndichitengesa futi. Saka aimbotoda foni ndobva ndatosvika ndikati ko makazoiwana here foni yemaida. Zvikanzi handina ndoda kutengera mwana wangu. Ndikati iyi mondipa mari. Zvikanzi iwe uri kuda mari. Ndikati handisimboda mari yakawanda imi muchingondipai 400 rands. Zvikanzi mwana wangu 400 unongosina kundinyanya here. Ndikati shuwa ndotokuudzai 400. Apa musikana naye ipapo akatomira padhuze nechigayo papa. Apa ndaitaura nawo ivo vanga vatori mumotikari pane chimwe cheHonda Stream chavo vanga vatori nemurume wavo vakagara mumotikari muya. Zvikanzi chipinda muno titaurirane pinda kumashure kuti titaure uri muno. Murume wacho akaritaya muna December 21 anga ari mupurisa. Kobva vanditi saka iwo wati ndokupa mari iko ndikakupa 300 rands. Ndikati 300 kasi muchizondipa imwe. Ukanzi kana ndichizokupa imwe unozongoya wotora imwe. Ndikati handipei hangu because usikanzi iwe mari yakawanda umboidi chichi iwe wakaendesa mukadzi akaenda chichi. Ndikati ndakatodhizirwa neumwe nezuro chai. Zvikanzi usanyepa. Ndikati handikutaurira izvi. Zvikanzi aripi. Ndikati ari apo yakamira apo. Zvikanzi iwe mudedza uye pano. Ndikati saka ndisati ndamudedza. Ndikati saka manje pane nyaya iripo ndeyekuti ndakanzwa iye achitaura kuti kwanzi gogo vake iyo vaitoti kwanzi iwewe taura because pavakabva kuHarare
vakangonzwa nevanhu zvemakuhwa kuti kwanzi aridanana neni chichi, kanzi vobva vamutarisa vakati iwewe akabvisa umhandara ndiani, taura chokwadi asirwo here, muri kuona. Ini vakatombonibvunzawo gogo ndikavarambirawo, muri kuona. Zvikanzi asirwo here akakubvisa umhandara, zvikanzi asi, vakamurova neshamu 5 akaramba kutaura, muri kuona, vakamusiya. Saka iye akandiudza kuti kwanzi vakati kwanzi iwe taura chokwadi, kana akakumanikidza toenda kumapurisa. Musikana akati ini handambomanikidzwa, handitoziva, handitodanani nawo sekurova, handitozivi nini, muri kuona, akaramba. Saka manje ndikati mari yendiri kutoda iyoyo kandi toenda naye musikana iye kuHarare because gogo vake vaida kutotaura zvekumusungisa chichi. Kanzi iye ane makore mangani? Ndikati iye ari kuti ndine 16, muri kuona. Zvikanzi mudedzi auye pano, zvikanzi akana iye atova ne16 haachasungisi, murume wacho anga kutaura manje, zvikanzi haachatosungisi. Zvikanzi mudedze, ndobva ndamudedza, obva anouya paya obva avhunziwa kanzi uri wegore ripi, handichazivi kuti anenge akati 2005 here. Zvikanzi munani, zvikanzi muna January, musi wa4 January. Zvikanzi saka iwe watova ne17 years hauchatosungisi. Ko gogo wako vakakudza kuti chii? Vobva varondedzerawo sezviya zvakataura gogo vake. Zvikanzi alright, but iwe unongogara nemurume wako kana iwe uchingomuda, chero iwe vakanzi vaenda kumapurisa, iwe unongotaura kuti ndoda chii? Ndoda murume wangu, kana iwe uchingoda mukomana wako, hazvinetsi. Saka iwe usatiza usaenda naye, usatiza naye kuenda naye kuHarare. Saka iwe uchingototsvaga mari uchitoita sei, wotonobvisa tsvakirai kuno, uri kuona. Ivo havasi kuziva zvese. Ava mubveti uyu handina mutaurira kakuti munhu ndekukama naye futi, handimuri kuona. Ndakangoti alright. Vobva vabudisa 300 vobva vandipa. Vakati ndikati ko imwe 100 ndozotora rini? Zvikanzi chero zuva unoita seuri munyowani panapa, handi unoshanda pano here? Because madhezi acho ndakangomirawo zvishoma, ndakatokumbira Murungu kuti ndoda kumboita zvekurima, saka hazvifambidzani nebasa chichi. Zvikanzi alright, unozongodzoka kana wapedza kuita zvekurima. Ndobva ndaita sei, ndobva ndaendawo kuDheni. Ndichinosvika paDheni ndikatowanawo dziya nyimo dzatasiya pamoto dzatotsva, because ndofunga moto wakazowandisa, uyu atoenda. Kobva ndangobvisa pamusoro, kobva ndadzosera futi pamoto, dzimwe dzobva dzatoibva, tobva tatobika tii, tobva tatorova. Takazobuda, takazotora hembe dzangu, akati ndoda kudziwacha, ndikati saka tinodziwachira kusango, because anytime kugona kungotumwa vanhu vakauya kuno, uri kuona. Kobva tatonodziwachira kusango, ini ndikatorara musikana achitowacha, tobva tatopedza kuwacha paya mvura yanga yoda kutotanga kunaya naya, tobva tatodzokera paDheni kuti tonodokawo. Saka pakanodoka manje akabva anotaura kuti aiwa nhasi ndopetiri kuenda. Ndikati zvikanzi hembe dzangu ndakuda kunotora nhasi, uri kuona. Ndikati alright, toenda kunotora hembe dzacho. Zidhe iroro takabva tatobudawo. Saka kune kumwe kwemwana wavo, gogo vavo, mukomana line rekuseri kwavo, ndokwavakaenda kukataura kati musikana handisi kumuona, iye akangoenda achienda kwaRow chichichi. Saka apa pari kunzi kwanzi akauya nezuro, ndozvaachitaura puro, but handisi kuziva. Saka munotarisa kumba kwake manheru. Isita tatobuda, takatopesana navo, ndofunga vanhu vacho vanga vatotumwa vachitosara vachisvika vakawana pasina chii, vakawana pasina vanhu. Ndichibva ndatoenda kuya tichienda kwagogo kuya. Saka patakanosvika kuya takatowanawo patori nesisi vake, mwana wasisi wamhomzi wake, vaigara muGrowth Point muRutenga, vanga vatodedzwa vatorara nagogo. Saka vaitotaura nyaya vari mumba, ndopetakaona mubedroom momo, apa ndomaiva nehembe dzaida kutora. Zvikanzi kana kuti imimi sekuru Row ndiye manje munotaura navo, munonoka motaura navo. Kwavo ndofunga kwakuruma 10 ipapo. Munonoka motaura navo, mobvunza mombe chichi kuti dzakasvika kuno here, monzwa, mogona kukwanisa kuzototora bhegi iroro, mongoona kuti safe. But tisina kuziva kuti musisi wake vauya vari imomo.
yobva atonohwanda kuseri kweimba imwe. So ndobva ndasvika ndikanoka paya zvikanzi ndiani, ndikati ndiro. Zvikanzi nasisi wake vaya, zvikanzi ndisekuru. Ndikati zvikanzi chii kwakanaka here usiku uno? Ndikati ndikati ko mombe dzinambosvika kunoku here because ndiri kutsvaga mombe dzakatorasika nezuro. Izvozvi ndiri kutobva ndatatokurira bhutsi tatodzisiya kusango kupinda ipapo. Ndikati ndiri kutotsvaga mombe izvozvizvi. Ndabva nekuminda dzevanhu uko ndichitotya kuti dzogona kunge dzitori kuminda wevanhu but ndadzishaya. Zvikanzi hadzinambosvika kuno mombe. Zvikanzi ko mwana aripi? Ndikati hani. Zvikanzi Lavhu aripi? Ndikati Lavhu akauya nezuro. Zvikanzi akauya nani? Ndikati pane vasikana iye angatondiudza kuti kwanzi moti akauya nevasikana vekwanhingi. Ndakanganwa zita racho iroro rakandiudza. Ndikati pane vasikana vekwanhingi vakaauya navo. Ini ndakatotiwo ndichitoda kumuperekedza. Ndobva ndatovaona vachifamba nepa 6 meters pangu vachiuyawo kunoku. Vanogara kudhuze neikoko but hapane mufambo kubva ipapo. Zvikanzi mongotaura izvozvo kuti ndo vanhu vasikana vendauya navo kuitira kuti vazofungira kuti pamwe ndiko kwandiri. Murikuona, ndobva ndangotaura saizvozvo ndikati vasikana vekwanhingi. Zvikanzi kuti akauya akapfuurira but vanopfuura nepadhuze nepano apo panopfuura napo chichi. Zvikanzi but ini ndaifungira kuti ari kwenyu. Ndikati kwedu hakuna. Puro haana kutaura here. Zvikanzi akataura kuti makamuperekedza nezuro. Ndikati ini handatozomuperekedza because vasikana ivavo vacho vaitobva kugrowth point ndakatofamba navo ndikatongovabvunza kuti muri wekwani ndasingatovazivi. Ndikatotenawo pana Chrysson ndichida kutofona because foni yangu yatopera moto chichi. Zvikanzi alright, haisi pressure iyo. Kobva zvanzi pindai muno. Ubva vhura door ukapindai. Ndikati handizombogara because ndinenge ndichitotsvaga mombe ndatodzokera. Zvikanzi nagogo. Zvikanzi iwe ndoda kuti urare kuno mangwana womuka uchindienderawo kumba kwacho ikoko. Ndikati ini handitokuzivi kaini kumba kwacho ikoko. Zvikanzi ndokurayira kumba kwacho wotienderawo. Hapana munhu angatiendera ikoko kunouya naye ikoko. Unongomutaurira kuti gogo vatokutaurira kuti havambokurovi. Ungava mukoma wake vanotomboenda kupi? Vanotomboenda kana kushamwari yavo vachinorara ikoko vasingadzoki vanisingavarovi. Ndobva mukoma wacho asi vanga vasiri ikoko zvenguva iyoyo, vanga vakusouth nguva iyo. Kobva ndati ini handikwanisi because ndoda kutodzokera kumba. Ndoda kutozomukira kumatanga eku9. Kuminda dzacho ndashaya but ndomukira kumatanga eku9 ndotarisa mombe because pane dzimwe dzekubanguru dzetakatora. Ndikati mangwana togona kuzotadza kuti tozobatsirwa nebanguru vangu totadza kutipa mombe dzitirimisa. Saka ndoda kudzokera. Zvikanzi vakazama gogo kuti iwe chirega kuenda. Ndikaramba ndikati handa kuenda. Saka manje uyu akabva andibvunza musikana uyu muzukuru mombe akandibvunza akati ko sekuru foni yenyu ine moto here touch? Ndikati foni yangu haina moto. Apa ini ndatotengesa kamusadhi. Ndikati foni yangu haina moto ndatoisiya futi kumba. Zvikanzi yangu yapera moto. Ndaida mbotaura nevanhu vendaida kutaura navo. Ndangoona baya foni chimabhatani. Ndikati anogona kungotodedza vanhu vakangouya ndiri pano vanhu. Ndikati ainda kutoenda. Zvikanzi saka watoshinga here kuramba nagogo? Ndikati kana zviiti gogo handichingonobuda ka. Iye musikana anga atogara atoenda uko atova kumuti wedu atasiya bhutsu dzedu. Saka ndafunga kuti pamwe achiri mudhuze sisi vacho vakabva vabudawo vachitovheneka vachitenderera nedzimba paya tenderana nedzimba vachitarisa vaitonyumwa ipapo. Kobva saka manje iye hameno pakatenderera kuti achiri pamba ipapo akanowana one skate yake pagadheni akaitora akabva aidonhedza. Manje akabva aidonhedza padhuze negedhi. Saka pandakanosvika paya pane bhutsu ndopandakaona aripo. Ndaishaya kuti atoendepi. Ndikati ndachitofungira kuti pamwe wadzika kumunda kuzasi. Zvikanzi aiwa ndasiya skate yangu pakati apo, fambai nerodhi iyoyi munoiona pasaidhi. Kwaitova nemwedzi. Ndikafamba paya obva ati necheipapa ndobva ndanosvika paya ndichingoona vachingotendera sisi vacho nedzimba.
ndobva ndatotora sketi iya ubva ndotodzoka paipai tobva tatoenda ndikatombomubereka tikatofamba titoenda. Ndaona kuti pandakazoona kuti handinetawo ndobva ndamudzikisa tobva tatofamba tichisvika pamba tichitosvika ndichitora zvinhu zvangu zvese zvendaida kuenda nazvo tichitoenda. Ndikatoti madhezi acho kwainaya kwaipota kuchinaya saka kwakune dova riya veta riya saka ndikatozonochinjira kutara. Tinosvika patara paipai manje pane zvimashedhi zviripo panotengeswa tasvika tagara pane zvimoto apo. Saka manje uyu manje akanogara pamoto wake ega uku musikana kwaiva nevamwe vanhu uku ndobva ndagara kuchimwe chishedhi uku. Obva atoona munhu akadzidza namukoma wake zvikanzi wakutengesa wakatanga kugona rini kuverenga mari iwe wakutengesa chichi vachitotinyirana paya zvikanzi ndogona inini ndokutadza kuverenga mari zvikanzi manje isusu vamwe tatoroorwa takutoenda kuHarare chichi urikuona vari kutodadirirana zvikanzi waroorwa nani zvikanzi ndemukomana wangu atondiroora ndotoenda naye chichichi zvikanzi ndiye ndaona achienda zvikanzi zvikanzi ndambonomudeedza uye naye pano. Saka indangodeedzwa ndisingazivi zvikanzi auya tidziye moto kunoko urikuona ndobva ndatonodziya paya moto uya wekusaidhi uku ndo patotaura zvikanzi makadii chichi neuya musikana ari kutotaura neni ndobva ndakatozoona kuti vanhu ava vanenge vanga vachitotaura nezvangu urikuona. Saka manje ndiri kutonomisa takasvika kuma2 pabhasi stop papo dzimanheru saka ndakazotanga kunomisa mabhazi chimisa mabhazi paipai mamwe ari kuti toenda kwaMutare mamwe achiti Bulawayo kuri toita kuchitochei tinomisa mamwe anga akazara kuma5 ndopendakazomisa rimwe bhazi ringanotaurana ndikati mari kuenda kuHarare zvikanzi 200 ndikati 200 rands ndikati 200 rands manje inini ndinei handina 200 rands inini zvikanzi une mari ndikati muri kuona nyaya iripo mukuru ka ndoda kutaura chokwadi mari yenayo yese i300 rands but ndine umwe wendinaye ndinoda kuenda naye kuHarare ikoko zvikanzi fana wangu saka unongondipa yese iyoyo ndikati zvibudi zvebhoziko ndoda kusvika ndoenda kubudiriro futi kuna kule yangu saka ininiwo ndikakupa iwo 250 po ndosara ne50 inenge iri right zvikanzi iri bomba fana wangu dedza munhu wacho uye naye ndobva ndatomudedza tobva tatakura mabhegi tobva tatopinda mubhasi tobva tatobaya tikanosvika uyu wanga watova musi wa26 urikuona tinosvika muHarare ndakuda kunosvika patogeti ndakatofonera kule ndikati kule ndiri kuuya ikoko kudheni kunani zvikanzi kudheni kunani kuna mainini vako koiwo wangouya usina kumbontaurira sei ndikati ndangouya zveemergency apa nditouya chine mukadzi ikoko zvikanzi alright uya apa inini mukadzi wangu chaichai wendakatora uya anotogara musha wenumber 5 kubva pakule yangu futi ipapo murikuona kobva ndatoenda ndobva ndatozokwira nosvika ndikaona kuna mainini vanga vatobva kuchikoro murikuona mheno kumaleseni kwavanga vachienda ipapo kubva ndanosvika ndikati gogo varipi zvikanzi gogo vaendawo kubasa murikuona pendakanosvika paya ndakabva ndanomirawo kusvika manheru vachinosvikaona gogo tichitaura tese vachinovhunza musikana kuti une makore mangani achinotauravo zvikanzi alright zvakanaka mabva zvakanaka here ndikati tabva zvakanaka zvikanzi ko iwe musikana uyu nemhaka yemauya kuno mauya sei chichichi ndikati nyaya iripo ndeyekutoti ivoka munhu uyu akauya kudheni kwangu obva ndobva ndamuwestera time saka manje pazodzokera gogo wake ndo wazomuti chidzokera ndanda kunyepawo inini ipapo zvikanzi alright hazvina kushata. Saka manje musi wa27 manheru kule vakabva vafonerwa saka manje vakatsvaga uko vakafonera mai vake vemusikana vanga vari kusouth namukoma wacho vakatodzoka kusouth zvikanzi mwana watisimuona chichi saka pavakanosemakuhwa vanga vakambonzwa gogo kuti anodanana neni
mwana uya. Saka manje pawakanouya kudheni kwangu vakaona kuti kudheni hakuna munhu, vakatiziva kuti obvious ndiye aenda naye. Vachinotsvaga paya pakanouya mhomzi vacho vachinoenda kwaGugazi vangu kuya kuenda kamboenda kuMengo kuya ndoko vanowana nhamba apa musikana manheru etakauya kubus stop kwacho kuti tiende. Ndanatomutaurira kuti handeni kwaGugu wangu ndinodhilita nhamba dzasekuru vangu because nhamba dzacho ndini ndakavapa Gugu vari uko. Akaramba akati ngasiyani nazvo. Zvokuti dai takatodhilita ipapo dai zvinhu zvese zvakatoendeka but saka toda kuti nekuti nyaya yetime toda kuti tichisvika pakuti imimi makazonobatwa sei uchipfuurira bva ipapo tichibatanidza kuti zvibatane kuti iwewe makazobatwa sei uchizonzi une mwana uyo ari kutsvagwa uye uchizobatwa nemhosva iripi? Ndo petiri kuenda ipo chaipo zvakazoitika manje ndiri kutaura kuti kwaGogo wangu kuya ndikamboenda kuMengo kuya ndoko vabva vasvika mhomzi vacho vobva vati ko muzukuru wenyu anowanza kumboenda kupi zvikanzi anowanza kugara kuHarare. Zvikanzi mune nhamba here dzekwaanombogara? Zvikanzi nhamba dzacho ndinadzo. Zvikanzi handipei hedzo nditaure navo. Nairiya akaenda nemwana wangu musikana. Vobva vafona vobva vanobata manheru vobva vanobata sekuru vangu vobva vati lo. Zvikanzi ndini mukadzi wehanzvadzi yemunin'ina wenyu, ndini hanzvadzi yemunin'ina wenyu, ko Roho ari koko here? Zvikanzi Roho haana kumbosvika kuno. Apa vaida kunzwa manje sekuru kuti nadzo kuda kubatanidza kuti ndakabva sei. Zvikanzi Roho haana kumbosvika kunoko. Zvikanzi asi anga akati anouya kuno. Zvikanzi zvikanzi akangofonawo achiti ndiri murodhi kuuya asi hasati asvika. Zvikanzi akabva mune zvakanaka here? Zvikanzi akabva zvakanaka. Muri kuona ipapo ndipo vaida kunatsa kunzwa. Zvikanzi kana akabva zvakanaka akasvika. Muri kuona zvikanzi akasvika nemukadzi here? Zvikanzi zvikanzi mukadzi iyeye mufunge atori muzukuru wake plus mwana wangu achiri kutoenda kuchikoro. Mwana wangu ndoda kumboti aite zvechikoro asati atombosvika pazera rekuti angaroorwa. Muri kuona zvikanzi saka ndiri kutouya ikoko kuzomutora. Saka ndopo vakabva vaita se vapinda murodhi manje musi wa27 uyauya musi wa28 ndopa vakanosvika paya vachibva vatitora vakatomboenda nesu takatonorara kwamwe tete vangu vari kunotoni tichizomuka tichienda kudai so musi wa29 tichinosvika tichinorara musi wa30 takarara tikadai musi wa30 kana singakanganisi taenda uku musi wa31 January iyeye ndo pavaiti ndichinotaura tichitaura nana bamunini vake because ivo vaindibvunza kuti unomuda here musikana ndichiti asi musikana manje ipapo anga kuti aiwa anga namene kuti anga kutya here kana kuti anga kudii anga achiti handichadini chichi. Saka manje pakabva nzi tichafonera bamunini vako potambiwa nyaya dzacho. Zvikanzi iwewe mombe yekucheka ukama unayo here? Ndikati ndotsvaga mombe handishaiwi yecheka ukama yewhite. Zvikanzi alright saka tichadidza bamunini vako mangwana makuseni aya manje patakarara ikoko tatiwa kumusha vobva vafonera baba munini. Vachinofonera baba munini paya zvikanzi uyai tiite nyaya dzemukomana chichichi zvafamba so. Zvikanzi manje inini tori kuBulawayo ndakatakura vanhu vechechi vandakaenda navo. Saka hazviiti kuti ndikwanise kusvika zvanhasi ndokusvika mangwana. Zvikanzi saka regai ndiite sei, regai ndigouya mangwana. Zvikanzi saka toita sei naye mukomana because isusu hatingarambi tine munhu kunoko. Zvikanzi imimi itai zvemunoda naye because imimi ndimi makaparirwa ikoko. Ndopavakabva vaita sei vakabva vati gezai titoenda naye kumapurisa vanhu. Ndopakatogeza vanhu tichitoenda kumapurisa paya ndichitonovharirwa paya tichitorara kuchitokisi mangwana acho musi wa1 February 22 ndichitoenda kukoti ndichitonzi rimandi ndichitoenda kumwenezi. Ndichizobva kumweneziwo ndichienda kupi ndichienda kumasvingo ndokwainzi koritora nyaya dzangu. Kumasvingo ndikangosvika ndikaenda ka4 kukoti muna April. Ndikaenda ka4 kunzi dhoketi harisi kuonekwa. Kukazouya rimwe samoni kuchinzi kwanzi uri kudiwa kuchiredzi uko ndokuri kuitwa nyaya dzako. Ndobva ndaenda kuchiredzi ndakaenda musi wa7
7 May kuchiredzi. Chinoti musi wa 19 May ndichienda kukoti. Pendekanosvika nditonoona musikana aripo nagogo wake varipo. Gogo vakambotiraya kutombokumbira nekuti ndachikumbira umwe muregerere chichi. Kumba kwake hakutombori nawo kana munhu, aingogara ega, baba vake vakashayika chichichi. Saka ndachingokumbira hwangu, mwana vangoitawo musikanzwa sevana chichi, vangoitawo zvavakaita. Saka ndachikumbira muregere. Majesty akati imi ndotoshanda nemutemo because ndikatongomurega ipapo ini ndogona kutosungwa inini nemutemo. Saka ndotoita zvinhu zvemutemo panapa achiti saka manje ndopakanetsa ipapo. Vakambotiraya gogo zvikarambira. Ndopendekabva ndatongwa. Ndakatotongwa vakabudiswa vese ivo nemusikana. But isu takapiwa nguva yakasiyana manje pakunotaura tiri mukoti. Ini ndakanotaura musikana asati atopinda ndichinotaura wangu mastatement because vakabvunza kuti pawakatanga kurara musikana wakarara naye kupi. Ndikati ndakarara naye ikoko kumba kwagogo but anga akarara nehanzvadzi dzake mumba imomo. Takarara tese mujera 1 imomo. Zvikanzi iye musikana manje iye akazoti kwanzi akandidhonza, iye vakazonyepa. Zvikanzi musi wakatanga kurara neni akandidhonza, ndakadziya moto akaenda neni muimba yairara vakomana, ndomakarara neni, ndomusi wekutanga arara neni. Urikuona. Saka ndo pakanosiyana mastatement ipapo. Ndo pendakazotongwa inini. Vakatozobudiswa panze pendakazopiwa mutongo wangu. Alright. What an interesting story nyaya yako. Changu tamubvunza mushoma takanangana nepongwa panhoroondo kuti saka iwewo musikana akakambokudza here makore ekuti ave nemakore mangani pamaita zvisi zvamaita izvi? Makore? Makore anga akandiudza. Aiti ane makore mangani? Aiti ndine 17. Saka ndiwo makore aiva nawo zvisvika kuti aikunyeperawo? Ainyepa. Saka pambakazobuda nyaya nyungu musikana akazonongwa ane makore mangani? Paizonzi vaizoti ane 13 but iye anga kuti mukoti manje akavhunzwa futi akazoti 14 but iye pakanzi ane 13 pakanzi kwanzi ndakatonzi kwanzi akatobudiswa bhete racho ratouya chichi, unoda kuriona here? Ndakatovhunzwa kuti unoda kuriona? Ndikati inini handidi kuriona, kana imi muchingoti ndiwo makore ake anawo ndiwawo, ini handimazivi. Saka koti yakazikudza kuti musikana ane 14 years. Ndozvawakazinge wanzwa. Alright, takati ndofunga zvese zvakawanda wapindura uchimbudza ndanga ndinayo uchitsanangura takudzoka mucourtroom. Saka iwewo wazotongwa, wakabva watongwa nemutongo werape ndizvo ka? Wakapiwa makore mangani? 15 years. 15 years. Saka ndidzo dzawakasvika nadzo kunokwira kune pakubvisa. Unonzwa kuti vamwe vanobvisirwa. Vakanditi 15 years vakanzi suspended 3 years. Kobva ndadzika ndobva ndauya kujeri. Ndobva ndauya ndikabvisigwa nejere 4 years. Ndikasara ndichimhanya 8 years. Saka 8 years ndozendiri kumhanyawo. Alright. Saka iwe wasevha mangani sofa? Sofa ndarova 26 months. 2 years ne 2 months. Okay. Iwe uchipiwa mutongo uchinzwa kuti 15 dzadzazobviswa timbotanga ne15 kusvika pakubviswa, wakanzwa sei kuti ndakutoenda kujeri for 15 years nekuda kwemunhu akatanga achingokusendera mameseji pafoni? Ipapo ndakangotiwo inyaya yekungoti ndakangonakirwa nemunhu pakuti iye akatanga kungondiita se kungonditisira mameseji ndobva ndatongokatyirawo zvekutoti pamwe pacho unozofunga kuti ngadai pamwe ndakatosiyana nazvo zvazvitori nani because sofa ininiwo tori mukati totobuda kure 2:30 ndokwendiri kutoenda. Saka zvinhu zvakatooma, asi hangu inini chimwe chinhu chandinonyanya kutaura ndechekuti kune hama dzangu zvimwe ni pamwewo dzogona kuzoonawo pamwe video iroro kana audio iroro zvinoitaura nototi kune hama dzangu zveshuwa kukanganisa ndakakanganisa ndotokumbirawo regerero. Dai vatopota vanyiregera because kubvawo zvendasungwa havasi kutombouyawo hama dzangu dzacho zototi kunyanya kunana bamini vangu vamwe
Banthia vanonzi Babanthia kana kuti Joseph Zireva. Ndo bamunini wangu vatoriwo nezvinhu mufamily medu mekuti ndo munhu angakwanisa kunge achitondionawo ndiri kujeri kuno kungouyawo, but pamwe vangogona vakatsamwawo pamwe nezvandakaita, but ndongotiwo ruregerero ndakakanganisa because zvinhu zvangoitikawo semafani sekutamba, but it's one. Alright, Ronald. Tida kungoti tichinzwisisa muchidimbo zvedu kuti saka iwewe uchikura upenyu hwako uchiri panzapo. Upenyu hwako uchikura waiwa upenyu hwako wakaita sei? Inini hangu upenyu hwangu hwauri upenyu hwakanaka because kubva pakashayika baba vangu ndingatoti vachitorwara vakandionesawo papfuma yavo yavaiva nayo, vakanditi mwana wangu izvi zvaiva zvangu zvava zvako, munda uyu ndewako, imba iyi ndeyako, chese chaunoziva kuti chaiva changu iwewe chava chako. Saka ipapo ndakabva ndazotorwawo nababa munini vavo mudhara wangu achangoshayika. Mhomzi wangu achibva atouyawo pasina nguva, ubva atotipiwawo, ubva aenda nesu kwaRusape. Ndobva ndambogara kwaRusape ndichienda kuchikoro ndiri kwaRusape, ndichizobva kwaRusape ndichitorwawo nasekuru ndichinogara kuHarare. Ndaigara kuDZ dziva rasekwa 2 ndokwendaigara, ndokwendakatanga kugara ndichigara kuHarare. Ndichizotanga kufambawo mudzimwe hama dzakasiyana siyana muHarare imomo. MuHarare ndakagara kwenguva kusvika ndazobuda muHarare 2020 ndandatorawo musikana wenda ndatora kuHarare kubudiriro anonzi Michelle, ndo ndakatora ndobva ndaenda naye. Ndiye ndototi ndiye mudzimai wangu, but apa dzangowo musikanzwa dzimwe dzese idzi, but ini achitori nemudzimai wangu angangonoona vamwe wekupi kuHarare, zvekutoti musi wacho tatozouya tichitorwa takatopinzwa mumotikari tichitoiswa kubhuti, but atosara achema. Papa akatoungana vanhu veline, but iye akatochema wakatondionawo ipapo. Saka iwewe uri sei uchizoona kuti wakarwadzisa kaMichelle? Ndakazviona kuti ndakamurwadzisa, nyangwe naiyewo ndotomusorisawo kuti ndakakanganisa shuwa, because akasininiwo ndakangowana ariko ndongomutora. Uda kumirire Michelle? Kana akanimirira, ndakangoona akanimirirawo ndongomutora. Mama aita mwana here nemusikana wako? Uyo tasati taita mwana. Musati maita mwana. Ari unzwisa kuti iwewe pawanga nemusikana wako uyu muzukuru wako wedana yange hama yako kai? Maidzivirira here pese pamaingoti pasango pakati? Pakutanga manje ndakatanga ndichiproducera pasi ndichiti ndaproducera pasi, but mazuva mashoma ndofunga pamwe 3 days ndakaproducera, but pamwe peseka ndaingoproducera pasi. Ende ndakaguma kurara naye musi wa24 uya musi watizira kuHarare, ndabvira ndamborara naye. Waisafunga kuti anogona kuita pamuviri here manje? Pamuviri kana aizoita pamuviri meno inini pabrain dzodzo hangu inini handina kumbozonyanya kudzidzisa, but iniwo sekuona kwangu futi anenge akatoita pamuviri, because pakauya kotika ndakamuona adzikira zvekuti kutange munhu akatobviswa nhumbu, anenge angatobviswa nhumbu. Alright, anga atodzikira musikana? Angadzikira kubva panga ari. Iwe ndio watanga kurara naye? Aiwa, handisiri. Kukoti ikoko akatovhunziwa kanzi munhu akatanga kurara newe ndiani, akataura munhu akatanga kurara naye. Alright. The first one akati zvikanzi iye akasungisiwa here, Majesty achibvunza kukanzi haana, zvikanzi aripi, zvikanzi hatizivi kwaari, nekuti aingouya munhu aingoshanyawo ikoko kwaigara kuarea iyoyo achibvawo kumwe kwaibva. Alright, takuda kunzwa kuti munoitwa maprogram akasiyana siyana. Iwo urimo 5 years dzasara dzandizivi. Iwo ndipo program yauri kuita uri muno makamirira kuti mukwanise kuzopedzawo mutongo wako? Ini zvangu zvandiri kutoita kuti ndikwanise kupedza mutongo wangu uno, ndiri kuita chikoro, but ndenchitoda kuzotoenda paworkshop apo ndoita zvewelding zvendaisomboita panze. Ini ndozviziva zvekuita, handisati ndadzidza nezvemabhuku, but zvekuita kuwelda ndoita, ndo basa randaitorova zvekudaro panze. Saka manje
apa ndoda kuti ndikadzidza apa ndiri form 2 so far ndakadzokerera form 2 ndo yandiri kuita ndiri kuno saka ndikaita makore angu akakwanisa kusvika palevel rekuti ndichikwanisa kuenda kuworkshop ndotoenda because chendoziva ndechekuti so far asati akukwanisa kuenda ndaida kutoenda pavani pavakatombonyoresa kuenda kuworkshop manje vakaita but isusu manje takabviswa nenyaya yekuti makore edu ari kuti achakawandisa stereki because kunodiwa munhu ane 4 years zvichidzira saka inini manje kwandiri muri kuona kuti ndichi 5.10 chakawandisa saka ndichaitawo izvozvo zvemaoko izvozvo ndo zvandinoda kutoita. Alright, takuda kupindura chirongwa chedu Ronald. Tira kuti ndikupe mukana wekuti utaurewo zvauri kuda kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe nekuti utori nguva yakareba wati hapana ari kumboshanyawo ndofunga hama dzakabatikana nezvawakaita ndezvipi zvaungada kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe uri musungwa panguva ino? Chandingada kubatsirwa chacho chaicho chikuru ndechekutoti ivo vakakwanisawo kundiwanira zvinhu zvekuti ndingakwanisa kuzoshandisawo ndichinge ndabuda zvakaita sana welding machine nekuti inini ndiri munhu wewelding vandibatsirawo zvavanoita vana welding machine vanenge vatondibatsira vanenge vatogona ndo kana vanenge awanawo kana kuti generator undibatsirawo ndozoitawo basa rangu panze ndo welder ndiri panze handizomboiti kana zvinhu zvisizvo seninini ndiri kutokudzai kuti apa yakatoitika mistake ndasingatozivi kuti ndingatozonyura nenyaya idzi chero pataitoenda kukoti ndaiti ndonobuda because inini handina kurepa munhu taidanana sekumurondedzero ndakuitai mazvoona kuti haisi nyaya yekuti ndakamubata munhu kikirikiri but inyaya yekungoti inini ndaingodananawo nemunhu saka handidi kuzosvika palevel rekuti ndopedzisira ndakubasa vamwe vendongoonawo vari munomu ukaba unogona kugara uri munhu wemukati munomu uchingodzoka dzoka saka ndikawanawo zvekuita panze zvezviri right. Iwe wati wanga usingazivi kuti mhosva iyi waona mukikiridza asi wawo pfungwa dzako pawairara nemuzukuru wako waiti zvakanaka here? Ipapo pfungwa dzacho nyaya iripo ndeyekuti dzogona kusauya dzozouya late izvozvi kuti ipapo ndatozopara ndope ndotozoona kuti but ndakabhaisa zvishuwa ende zvechuwa ndakakanganisa zvishuwa pakati kukanganisika. Alright, tinokutenda Ronald Zireva yongo chitaura nesu. Mhuri yeZimbabwe ndiye Ronald Zireva watanga tichitaura naye atsanangura maitikiro akaitawo mhosva mokunge iye adanana nemuzukuru wake ndokuzobatwa nemhosva yerepa. Anewo zvaakumbira akati iye pari zvino asati akukwanisa kuti akwanise kuita maprogram nekuti makore ake achiri akawanda asi anoshuva kuti azowana zvekushandisa ari munomu achiita zvewelding. Regai ndikutendei nekuona chirongwa kwamamuchita mhuri yeZimbabwe ndichiti musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Until we meet again next time, regai ndikusiyei ndikutendei tisarai zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Kwampurwa kana kuita Sokostina.